Nhasi ndinoda kudzidzisa pamusoro pemweya watingati mweya wa6 na9, mweya weera, mweya wezvinoda kuita sezvakafanana zvisina kunge ndizvo izvo zvisiri. Kazhinji sevanhu tine zvatinenge takatarisira nezvinozoitika, tosvika patinoenda pakati nepakati pezvatanga takatarisira nezvavepo, togamuchira zviripo kuti tivane runyararo kana kuti peace pachirungu. Vazhinji tine zvatainzwa kuti ndo zvakatifanira, takatarisa potential, takatarisa kuzvibata, takatarisa kuronga, kunyange neminamato yatinenge taita. Ukanamatira nzou, ukabata svosve, wabata asi hauna kubata chawanga wakanamatira. Pabhokisi rekubata unotika kuti zvaita ndabata, but pabhokisi rechawabata hapana nzou, pane svosve. Kana uri mumwe wevanhu vanokurumidza kuti rega ndingotambira zvandawana, hazvienzani nekunge ndisina, ndopaunotika pabhokisi renzou. Vanoona vofunga kuti wawana nzou, izvi wawana svosve. Satani mutambo iyoyo anougona, ndakambodzidzisa nezvazvo, kuti haashaye chekukupa kana akutorera, haashaye chekukutambidza kana wanga uchifanirwa kutambira something. Kana akutorera anokupa, kana achida kukutorera anokupa, anokupa chisiri icho chawanga uchifanirwa kunge uchiwana. Zvinoita sezvakada kufanana 6 na9 asi paine chiera. Saka huriko upenyu hwa9 hwakararamwa pana 6. Munhu akati ndasvika pana 9, iye asvika pana 6. Munhu akaenda pana 9 achifunga kuti asvika pana 6, akafara nezvazvo achifanirwa kutsamwa. Saka kune nguva dzatinofanirwa kuti chinhu chakanaka chikaitika tinochema misodzi, nekuti chauya kuzoti rimainda kubirwa kwataita. Kune matestimoni anofanirwa kuti achingotaurwa muchechi, maziso emweya akavhurwa, munoita kuungudza nekuchema nekunamata, kuti wakaipa unodarireiko kubira vanhu. Waseta mambure ekubata nzou, wosvika paine shindi, wosvika paine jerenyenje, paine kamba. Chirega kupembera, nekuti saizi yamambure, saizi yeminamato yawakanamata haibate jerenyenje, inobata nzou. Kunyange jerenyenje rawanika imomo, pana atina nzou akaenda nayo akasiya zvauri kuona. Namatira maziso anoona zvabatwa zvikatorwa, zvabatwa kana kuti zvakolektwa neminamato yako zvikaendwa nazvo. Zvisinei sekutaura kwandaita, ndati inini ndoda kudzidzisa pamusoro pemweya unonzi mweya wa6 na9, mweya weera pachirungu, unowanikwa pavanhu. Kuti imba yambodhirowewa paplani yakanzi 6 rooms, dzinozoita 5, yechi6 yova toilet. Ukapinda mukati ndopaunoona kuti pane chiri wrong. Kunze kwese zvinhu zvese zviri kubuda sezvakadhirowewa paplani, but mukati mune chisimo, mukati mune chakakanganiswa chinotoda wapindamo waongorora. Kune upenyu hunoda kuongororwa,
Unhu hwaSatani ndehwekuti ukanzi iwewe uchatungamirira kambani, unonotungamiriswa department repakambani, wotofara wopupura pamberi paMwari mumwe chete, achishamisika Mwari wacho kuti uyu anorwara here, ari kunditenda kuti abata svosve, ini ndakamupa nzou nezuro sei, svosve rabvepi? Saka ariko matestimony anonzi macounterfeit, mafeki, mugochiwa kana kuti mudhabhirwa, wekuti denga parinonzwa wakuti ndoda kutendawo Mwari nezvaakandiitira, nzeve dzinovhurika vachisekerera. Pavanozonzwa description yetestimony woshama miromo kuti ndichena here ari kutaura testimony yakadaro, hatina kumupa zvinhu zvakadaro izvi. Wozoona kuti aiwa yako chaiyo yakatorwa isati yasvika, ukapiwa isiri iyo. 6 wako akatorwa ukasara na9 asiri iye wako. Ndichaverenga shoko raMwari kubva kubhuku yaSamueri wekutanga. Apo ndinoda kuti Mwari vatibatsire iwewe neni kuona maitiro anogona kuita Satani kuti munhu ararame muera obatiswa 6 achifunga kuti akabatiswa 9, obatiswa 6 instead yekubatiswa 9. Woti akaenda nekuku anoita sekunge akabata icho chaicho, akaenda nekuku ona kuti zvinenge zvakatisiyanei. Tiri tese. Saka zviriko hama zvakadaro zvekuti murume wawinaye ndiye anenge wawakanamatira, but zvine kamutsauko zvokuti unogona kufunga kuti achaimprova. Ukavhunza vanhu, vamwe vanofunga kuti ukamupidigudza 9 anenge 6, ukapidigudza 6 anenge 9, but panenge patone era because waakutenderera 9 anozvimiririra nekamuti, 6 anozvimiririra nedende riri pasi, muti uri mudenga. Saka ukaona wakuenda the other side kuti 9 aite sa6, murume aite sekunge ndiye wakumutarisa nerimwe side, pane zvaakutoitika, pane kubirwa kwaitika. Tiri tese here vadikani? Saka ndichaverenga kubva kubhuku yaMadzimambo, nchandiregerera bhuku yaSamueri yekutanga chapter 16, tichidzidza, tichibata, uye tichiita kuti tiwane munamato. Chese chisiri changu, chisiri mupulani yenyu Mwari, ngachibve. Vangani vanozvigona kuti kana iyo imota iyi, paso iyi, honda iyi, isiri iyo iri mupulani yenyu? Mwari weye ibvisei mumaoko mangu, yangu chaiyo iuye. Ndaimwe nguva Satani anokupa chinhu chinonomira panzvimbo yechinhu chako chaicho. Kune mukomana ari kudanana newe anogona kutokuroora, atotumwa kuzomisa mukomana atumwa naMwari kubva kudenga kuzokuroora. Kwauya 6 akatangira 9 waufanirwa kunge uinaye, zvoita kunge zvimwe chete, izvo zvakasiyana nezvitatu. Tiri tese. Enda pamberi paMwari unotaura kuti Baba ndipei 6 wangu, Satani akandipa 9. Nezita raJesu bvisai 9 muupenyu hwangu, ndipei 6 wangu. Ndavhurwa maziso, ndakwanisa kuona kuti 9 akadai, 6 akadai. Izvi hazvisi ndaida mhuka, but ndabata jerenyenje pandakaisa mamburenzo. Minamato yangu haizi yepaso, ndakaita 100 days. Handibate Honda Fit, ndinobata GD6, ndinobata Range Rover neminamato yandakaita gore rakapera. Ndakapiwa 9 panzvimbo ya6, ndakapiwa 6 panzvimbo ya9. Mwari we, Mwari we, Mwari we, uchizvinamatira. Regai ndiverenge shoko raMwari. Zvino Jehovha vakati kuna Samueri, uchachema Sauro kusvikira rinhiko, zvandakamuramba ini kuti arege kuva mambo waIsraeri? Zadza gona mombe rako namafuta uende, ndikutume kuna Jese muBheterehemu, nokuti ndakazvitsvakira mambo pakati pavana vake.
Chekutanga ndechekuti David akanga asarudzwa naMwari, adiwa naMwari, ndokubva asarudzwawo nababa vake, akadiwa nababa wake, akatrustwa nekufudza makwai, ndokubva aitwa mutungamiri wedanga ramakwai. Iye aitwa mutungamiri wedanga rehwai dzaMwari dzinonzi Israeri. Saka tiri kutoona kupiwa kwaita David 6 panzvimbo ya9. Kuva mutungamiri, akava mutungamiri, asi ari mutungamiri wemakwai, nekuti mafudzirwo aita makwai kwaIsraeri mazuva aya aitevera mufudzi, aitevera shepherd. Saka paiva neelemende yekuva elidha, asi achilidha makwai kwete nyika. Kumutsvaga kuti David, are you a leader? He was a leader, but a leader we-sheep instead of a leader wevanhu vane makwai. Unaye here mukomana? Hongu. Asi ndiye here according to God's plan and God's wish, agenda and purpose? Aiwa. Anogona here kukuroora akadaro? Ugogara zvakanaka? Aiwa. Kana ari David, ndoda kuti muone, akatanga kurwa namapere neshumba ari kumafuro. Iye afanirwa kunge akurwa nekusunungura Israeri kubva kunana Goriath. Aisangana nezvaaisangana nazvo kumafuro, zvaaisafanirwa kusangana nazvo dai anga akurarama upenyu hwake hwakanga hwakanyorwa kudenga. Namba ndiyo 6, but haiziyo yako. Yako ndi 9. Basa ndiro pakambani, but kambani haisi. Uri manager hongu, but haufanirwi uri manager kwauri manager izvozvi. Unofanirwa kunamatira positioning, kuti Mwari position me well according to your plan. Position me well where you can hear my cry, where you can hear my heart. Give me what is rightfully mine in this time and season. Zvangu panguva ino. Nekuti David yaive plani yaMwari yekuti ave mufudzi wemakwai, adzidze kutungamira vanhu. But aisafanirwa kuva mufudzi wemakwai kunosvika pachikamu chaakazotsvagwa kumba akasawanikwa. Wagarisa mutraining field and mutraining mode. Dzimwe nguva wakapinda murelationship yawakapinda kuti udzidze kuti mapenzi anoita sei kana auya, uya anohendlwa sei. Waitrainerwa murume wako akanaka kuti uzive masizins ese aunozosangana nawo, haasi yemukomana wako. David akashamisika kuona kuti aiwa ufudzi hwaakatrainwa naMwari paaiva kumafuro kumakwai waisava ufudzi hwekuzofa achifudza makwai, but achifudza vanhu. Akaziva kuti gwai rikarwara unotakura, rikarwara unorapa, pakaita chauya chinoda kudya makwai unorwa nacho. Ave mambo aibata vanhu zvakanaka. Ave mambo airwira vanhu vake zvaaingoita ari kumafuro ari mufudzi. Yaiva training. Saka unofanirwa kuziva kuti unogona kumira pana 6 kuti ugosvika pana 9. Usagara pana 6 iwe wakananga kuna 9. Zvinenge zvimwe chete asi hazvisi. Usagara kumafuro David, enda kupalace, enda kumba unozodzwa. Handizive kana ndiri kubatika zvakanaka mangwanani ano. Mwari vari kuudza Samueri kuti enda kwaJese. Kuna vakomana variko kutaura kwandiri kuita izvezvi. Iko kusina munhu anonzi David. David ari kumusasa kusango, ari pamba
kusango, asi pamba paari hapasipo pamba paanofanirwa kunge ari, zvichienderana neurongwa hwaMwari, zvichienderana nepurani yaMwari. Ari kunopesana nemunana nekuda kwetiming. Gona kuziva kuti inguva yei, wonamata nezvazvo. Kana iri nguva yemengo, woti Mwari ndipei mengo dzakafanira mugore rino. Kana yanguva yematufu zvimwe chete, kana yanguva yemafiriziti zvimwe chete. Ukapesanisa nguva ukakumbira kuna Mwari, unoita seusina kunzwiwa, iwe wapindurwa. Handizive pauri nhasi kuti ndipo here paunofanirwa kunge uri nhasi. Zvauri nhasi handizive kuti ndizvo here zvaunofanirwa kunge uri nhasi. Kana tikatarisa David na8 o'clock musi uyu, akanga achiri mufudzi, kwete nekuda kwenguva yaMwari, kwete nekuda kwepurani yaMwari, but nekuda kwekusanzwa izwi raMwari, nekuda kwekusanzwa kutaura kwaMwari, nekuda kwekusanzwa nguva yaMwari. Kune nyasha dzinonzi the ability to hear God's timing, kunzwa nguva, kuti nguva ino inguva yechakati, ndakuenda kwakati. Kana wanzwa kuda kuroorwa, ziva nzvimbo yekuroorwa kwako. Ndiani anogona kuti ini ndakurizaina pabasa rinondipa 1.5 ndichinogara kwaMutare naTete kuti ndiroorwe, nekuti ndiko kwandanzwa izwi raMwari richiti murume wako uchasangana naye pafood court maMutare. Vangani vanorizaina? David akapotsa kupotsana neumambo nekuda kwetiming, nekuda kwelocation. Akapotsa kupotsana na9 wake nekuda kwa6 waaive naye. Gona kuona 6 kana uchida 9 zvinenge zvimwe chete, hazvisiri. Unopotsa murume nekuda kweboyfriend. There is a difference between a boyfriend and a husband. Oh my God, my God, my God. Ziva kugona kuona kuti mota iyi ndeyekuti ndidzidzire kufamba murodhi, asi haisiyo mota yangu. Ndawana zvangu Honda Fit, ndawana Paso, ndawana GD6, but imota yekuti ndidzidzire kuchengeta mota, kubata mota nekudhiraivha. Mota yangu iRange Rover, mota yangu iLamborghini. Uyu ndi6 wangu ndi9. Gona kurwa mhani wakabata 6 womukandira kuti haasi mhani wandiri kuda, ndiri kuda 9, zvinenge zvimwe chete, but hazvisi. Kune kalife kaunoziva kuti hongu ndiri kuloja full house, but ndofanirwa kuita own a house. Landlord haapo because ndine lease ye10 years, pamba panoita sepangu, but ndi6, uyu 9 ndiye wangu. Imba inofanira kunge iri yangu. Ita zuva raunobuda kubva kumafuro, zuva raunotiza that forest of disappointment, forest of renting, forest of lodging, forest of relationships, uchipinda that palace of marriage, that palace of being a landlord. Ramba zvinenge asi zvisiri. Gona kunzwisisa kuti zvinenge asi hazvisi. Handifarira zvinenge kana zvisiri. It looks like but it is not. Handigare ipapo nekuti zvinenge. Mwari vakandipa zvakafanira, izvi hazvisi. Ramba. Kana wapedza kunamatira murume, gona kutaura zvaunoda kuti Mwari ndinoda murume ane mari nerudo. Ukamona ane rudo mari isiri, ndi6. Namata usvike pana 9, ane rudo nemari. Vazhinji vari kurarama varipo pama6 avo. Ndo pavakamira asi maziso akatarisa 9 uyo.
Ndinotenda Mwari nekuti Mwari pawakaona kuti David arambira pana 6 vakatuma muprofita nezwi, muprofita neanointing oil. Ndinokuzodza masikati ano, ndinokuzodza mangwanani ano, ndinokuzodza manheru ano, ndinokuzodza zuva rino. Ibva paunofanirwa kunge usiri uende paunofanirwa kunge uri, sezvazvakanyorwa kudenga, sezvazvakarongwa kudenga. Simba ratouya pamusoro pako, simba rekufamba, simba removement, rekuenda panzvimbo yako chaiyo, yekuenda paposition yako chaiyo, yekuenda patitle yako chaiyo, kubva kumufudzi kuenda kumutungamiri, kubva kushepard kuenda kuna king, mwana waMwari. Zvimwe zvinhu zvinotoda munhu waMwari kuti zviitike, zvimwe zvinhu zvinotoda munhu waMwari kuti zvichinje. David asarudzwa kwamakore, zvakaramba zvakadaro kusvika muprofita asvika. Ndauya nezwi guru, ndauya nezwi rako. Zvinhu zvako zvakutochinja nhasi. Uchitondinzwa kudai watopromotwa, uchitondinzwa kudai waamisi ningi, uchitondinzwa kudai madhimoni anga akatokubata akuregedza. Gadzirira kupupura. Utaure kuti ndaive ndakabata 6 kwamakore 4, izvezvi ndabata 9 wangu, ndagohwesa, zvakufamba. Mwari ngawakuitire zvakanaka nemuzita raJesu. Amen.